Alright, regai tuwane mukana wokudzidza evhangeri yaJesu Kristu nguva ino masikatano. Vhangeri yaJesu Kristu zvayakaita ndezvekuti ndeyekuponesa mweya, haisi yekuponesa nyama. Saka zvakaita vhangeri yaJesu Kristu ndezvekuti iye Ishe auya pano panyika ane maparidzire kana madzidzisire aakaita ekuratidza kuti anoda kuponesa mweya wevanhu vanogara panyika kwete nyama. Saka ane kudzidzisa nemabatiro nekuratidza kwaakaita ari panyika for 3 years. Jesu ari panyika anotsanangura pamusoro pekuti akanga asina stand. Jesu wakanga asina pekurara, wakanga achikwidza nekudzika achiparidza zveevhangeri yemwanakomana waMwari. Now saka nekuda kwedistraction iri munyika yekuti Satani wakauyawo nemutoo wake akasimudza vanoshumirawo kana kuti vanoparidza vakatumwa naye, ndo vataita madepartment ekuti tine department raKristu nedepartment raSatani. Saka pamadepartment awa maviri ose anopinda muchinhu chimwe chete chekuti vanopinda muzita raJesu Kristu. Ndo zvatinoona zviri kuBook of Revelation. Kristu anoratidza pamusoro pemweya yetsvina pana 16:13 dzaRevelation. Shoko raJesu roratidza John muapostori achinyora, anoti iye nekuti chikara chakaonekwa chichibudisa mweya wakanga wakaita sedacha, neshato yakaonekwa ichibudisa mweya wakanga wakaita sedacha, nemuprofita wenhema zvakare akaonekwa ichibudisa mweya wakanga wakaita sedacha. Wanga wakaita sedacha in a spiritual realm, but in physical sezvizvo wakanga uchimanifesta semweya waMwari. Saka unozviona pape pana chapter 24 dzaMatthew, Kristu anotsanangura achiti chikara chacho chinoita zviratidzo zvekuti chichanyengera vanogara panyika kuti varege kutenda vhangeri yaJesu Kristu. Kureva kuti vane vasina kutoramba ivhangeri zisachi, but vanenge vane imwe vhangeri vanenge vakatenda iri kunzi pana vaGaritia chapter 1 muapostora Pauro. Kana kukauya mumwe anokuparidzirai imwe ivhangeri inopesana neiyi yatakakuparidzirai, ngaave akatukwa. Saka vhangeri yacho inozoonekwa sei kuti ndeyaKristu, iyi haisisiri yaKristu? Inozoonekwa nemanifest nezvibereko. Unozoti kana ukange usina kujaira mulemon nemuorange, sometimes ukasvika pauri kana usati waona zvibereko unoona kutoti inda muorange wenyu uri kukura kudai, so zotozotora zvibereko kukuratidza kuti iyi nyaya iri panapa, uyu hausi muorange, mulemon watakasimura takanga taida muorange. Chinozokuratidza kuti mulemon unozozviona kubudikidza nezvibereko. Saka zvibereko zvemunhu atumwa naMwari nezvibereko zvemunhu asina kutumwa naMwari zvinoonekwa even papreaching. Kana kuti ndirege kunyanya kuita chibhuku muromo, asi nditaure zvinobatika. 1 Corinthians chapter 6 tangira pavhesi ya9. Muapostora Pauro anotaura achiti, ko hamuzivi kuti vasakarurama vangagari nhaka yeushe bwaMwari here? Musarashika nokuti mhomwe, kana vanonamata zvifananidzo, kana vanofeva, kana vakapata, kana vanoita zvakaipa navarume, kana mbavha, kana vanoruchiva, kana vanosinwa doro, kana vanosinwa doro. Hapasi kutsanangurwa vanogara vachiunwa. Pari kutsanangurwa kuti vanoti nhasi zuva rangu, is my birthday, just give me a bottle of wine, I want to enjoy myself today because it is my birthday. But Pauro oti hamuzvizivi here kuti vasakarurama koivapi zvikanzi vanopota vachisinwa doro? Kurati kukaita munhu waMwari anoitisa vanhu kiu pano nekoko achivashandira, imi mune zvikwambo zvokuitai kuti musaita mari muchidirwa mvura, muchikuduburwa, batwa musoro muchinyikwa mvura mune, asi apa anenge abva ndonwa doro obva asiya bhiya rake paseri pemuti, umwe uri mudumbu, kwanzi kunoko hakusviki doro, iro riri kuseri riri mubhodhoro ndo riri kuhirisa svika, but riri mudumbu havana problem naro, uyai naro. Saka mobva mauya naro, mobva makuduburwa apa, instead yekuti mutsanangurwa kuti hamuzvizivi here kuti vanosinwa doro hapini musho kudenga, kuno munofanira kuita mari yenyu, zvikwambo chidirwa mvura chikuduburwa. But ndo ruponeso rwacho here mawiri arunoitawo. Unozozviona kuti ipapa ndopanonyatsoona kuti tatichiti muorange unenge mulemon unovava kauya. Zvibereko manje, zvibereko ukanzwisisa nhau yeevhangeri yaJesu Kristu hauswere kukwidzwa mumuti.
kuti munhu anoshandirwa kuti andowana basa ototi kana ari kubhawa achinwa so achiti takabvako kumunhu waMwari takashandirwa usina kumutsanangurira nauyezve mweya. Saka ukaenda kubhuku yavakorinde chapter 5 verse ya 5 1 Corinthians, maapostoro Pauro anotaura pamusoro poupombwe hwanga huri pakorinde, obva atsanangura achiti asi kuno munhu wakadai pavhesi 5, kuno munhu wakadai zviri nani kuti munhu uyu muviri wake uurayiwe, muviri wake utambudzwe, uiswe kuna Satani, asi kana uri mweya, mweya wake uponeswe. Saka muprofita anoponesa nyama achisiya mweya, woenda nebhiya rako iwo worisiya ponzi shandirwai, kana madzokera modzokera muchinwa. It's a sign yekuratidza kuti hazvisi zvibereko zveshoko raMwari. Nekuti shoko pano pana vakorinde kuti hauzvizivi here kuti vasakarurama havangapindi mushe waMwari. The reason why Jesu achiti aikwidza nekudzika achiparidzira vanhu zveushe kuti vanhu vatendeuke kuevhangeri yaJesu Kristu inhau yekuziva zuva iro. Nekuti pana chapter 24 dzaMathew anotaura pamusoro pezuva iroro, anotaura pamusoro pezuva iro. Ukaverenga bhaibheri rese ndo dhei roga rakataurwa nezvaro, kwete zvebirthday party rako, kwete zvekrisimasi, kwete zvevhale. Dhei racho kana rasvika unonyatsoona kuti evhale maiwesta time yekuti mutende vhangeri yaJesu Kristu. Kana dhei racho rasvika, kana musina kuberekwa kutsva, nekuti Jesu pana ana Nicodemus pana John chapter 3 anomutsanangura pamusoro pekuberekwa, chakaberekwa nenyama inyama, chakaberekwa nemweya mweya. Saka kana usina kuberekwa naKristu nemweya wake, unenge usati wa munhu waMwari. Ukaziva vhangeri yaJesu Kristu, uriona kuti ukaenda pana chapter 10 yaJohn, regai tiite tichivhura chapter 10 verse ya 11, Jesu anotsanangura pamusoro pekupa upenyu. Upenyu hwatakapiwa naKristu isusu ndihwo kuti iye akahurasa. Then chapter 17 yamabasa avapostora anobva atsanangura Kristu achiti iye pana chapter 17 anotsarangura pamusoro pekuti kwai wakavatarira miganhu Kristu yekuti vatsvake Mwari, zvimwe vatsvanzvadzire muwani. Pana chapter 10:11 ya John, Jesu anoratidza pachena pamusoro pekuti iye ini ndinorasa upenyu, ndinorasira makwai angu upenyu. It means chatakapiwa naJesu upenyu hwemweya kwete hwenyama. Kurova kuti ndibate zvakanaka, handisiri kuti usaita mari yepanyama, handisiri kuti usaenda kubasa, usachengeta mhuri yako. Kana une that opportunity yekuti uite mari, ita mari, shanda, but rangarira kuti anytime any day uri kubuda munyama. Kana wabuda munyama, mari yawakaita pano panyika haichandobhadhari manje kumberi uko. Kana wasvika kumweya, just inda unovhunza kubhuku yaRuku, Jesu achitsanangura pamusoro pemurume akanga achinzi mupfumi naRazaro, akanga achiratidza pachena Kristu kuti panguva iyoyo anoratidza pachena kuti murume uyu akanga ari mupfumi. Paupfumi hwake Jesu anoratidza pachena panhau yekuti paakazofa akabuda munyama, murume akanga achinzi jaya mupfumi, achisvika kudenga, mari yese, micheka yose mitsvuku yakanga nayo, yakanga yakanaka yakaita sei, yakanga isingachashandi, because angava kuremu yanga yakudikanwa zveshoko raKristu. Panozonzi akademba akati, Ishe dai maita kuti ndimbodzokera ndimbondoparidza zvikanzi kana vasingatendi mumozitisi nevaprofita vari kunyika uko vachangouya the same way yaukauya nayo. Saka nawo ndiye kutenda shoko. Saka Jesu paari kuti ndinorashira makwai angu upenyu, haarasiri vanhu kuti vaite mari inobatika. Yes, unogona kuita that one. Satani anozviita izvozvo. Ukaverenga Luke chapter 4 anotsanangurira Kristu achiti ukangoisa ibvi rako kamwe pasi ukandinamata ndichakupa upfumi hwose hwenyika uko, chakupa goridhe rese rounoona iri. Achitsanangura Satani akati ndakazvipiwa kuti ndipewo ndinenge ndada. Saka ukaona uchiita mari dzisina kubva kuna Mwari, zivawo kuti wakadzipiwawo neakadzipiwa, nekuti mari dzese dziri panyika panapa ndedzaSatani. Enda anoverenga Luke chapter 4 inokubatsira uone kuti Mwari akatozvipawo naSatani akati mari avhuza Yesaya, Satani tora. Ndosaka uchiona kuti mumwe munhu anoti achipedza graduation today kuti ari kuti makorokoto ndachibata chitupa, uchipedza kuti makorokoto so unenge uchidanwa nerufu uchifa. Pauri kuenda kunofa kurundogarwa nekusingaperi. Ndosaka uchiona moyo yedu ichivavarira zvakanyanya kuti munhu anzwisise pamusoro peruponiso, munhu anzwisise pamusoro pekuti anofanira kuti abhabhatidzwe, aberekwe kutsva, kuti kana azosvika kumberi arege kusvikira achichema. Regai ndiverenge unzwe Jesu achitsanangura pamusoro pekurasira makwai ake upenyu, ndo hwatakapiwa muna Kristu. Right. Chapter 10:11
yaJohn chapter 10:11 right. Ndini mufudzi wakanaka. Mufudzi wakanaka anorashira makwai ake upenyu bwake. Muranda usati ari mufudzi wamakwai asati ari ake anoti kana achiona bere richiuya unoasiya makwai. Saka Jesu anotsanangura pamusoro pemufudzi akanaka. Chii chatakapiwa naJesu? Upenyu. Ukaenda kuna vaKorinde, 1 Corinthians chapter 13, Paulo anotsanangura pamusoro perudo. Obva atsanangura pamusoro pekuti chero tikapa miviri yedu ino kuti ibaiwe, kuti yobva yabaiwa, kuti tife nekuda kwavamwe, chero tikapa ikapiswa, chero tikatengesa motikari dzedu dzese nemari dzedu dzose tikapa varombo, kwai kana pasina rudo hazvitombobviri ba kuti tifadze Mwari. Kurova kuti chiri kunzi rudo hakusi kufamba uchipa vanhu mari kana kutengesa mari yese yaunayo, kutengesa pfuma yese yaunayo undopa vanhu mari. Wobva watora stand yako kuti taraenda sana sina pekugara ndine rudo, uchisvika kudenga kuna Mwari ndopo uchandoshamisika kuti aikaka ko Mwari ndo zvamanoita kuno. Ini ndakapedza kupa vanhu bhinzi dzangu kumba kwose uko, izvezvi ndakushayiwa upenyu husingaperi because wakafoira kuziva kuti chinonzi upenyu kuita sei. John 17 ka upenyu husingaperi ndiko kuti vakuzive imi Mwari uri woga wazvokwadi naJesu Kristu wamakatuma. Saka upenyu husingaperi huri mumwanakomana waMwari. Upenyu husingaperi ndo huri kunzi naKristu pana chapter 10:11 yaJohn. Ndinorasira makwai angu upenyu. Iwe ungava murume ukafa, mukadzi wako agone kuita pick up that life yawasiya. Hauna chawasiya, wangofa chete. Saka Jesu ndiye akafa for us to pick up the life. Kurova kuti kana ukaona ukatengera munhu motikari kana pasina kuitwa pick up internal life yeupenyu husingaperi, hausati warasha chinhu. Wangomupawo zvako chimota chachakudubuka nacho akafa akasapinda muupenyu husingaperi. Asi handisi kuti musaita zvakadaro. Zvakanaka kana muri muna Kristu. Ukaenda kubhuku yaSamueri uchandowana 2 Samuel chapter 6 verse 6 uchandowana kuti kunonzi kuita zvakanaka hakuzi kungonamata chete kana kupa munhu chinhu. Kunonzi kuita zvakanaka kutendeuka kuna Jesu Kristu. Kunonzi kuita zvakanaka kutenda evhangeri yaJesu yechokwadi. Ndo kunonzi kuita zvakanaka. Unozviverengerawo ipapo chapter 6 verse 6 pane mombe dzakanga dzibva kuFiristia dzaisiwa areka yaMwari mukati. Mukomana akanga achinzi Uza akaona dzichigumburwa ndokubva abva ada kudzibata. Pakubata paakanga achida kuti areka achiti areka yaMwari yakudonha achiti nditewo zvinhu zvakanaka. Uchaona kuti shoko raMwari rinoratidza pachena kuti Mwari akabva ragara zvakaipa zvake ndokumurovera ipapo pakuda kuitira Mwari zvakanaka iwe usina kururama. Saka kururama kunowanikwa papi? Kunowanikwa pakutenda uye pakuziva shoko rechokwadi. Ndinorashira makwai angu upenyu husingaperi. Ukaziva evhangeri yaJesu Kristu usina kwaunomhanyira, wakadzikama ukateerera vhangeri yemuchinjikwa, uchaona pachena kuti une zvimwe zvinhu zvosingaitiswe. Une zvimwe zvinhu zvokuti kana ukaona vanhu vachikudana kana waita sei. Ndakamboti rimwe ramazuva ndichitaura nemwe hama ndichitsanangura pamusoro pekuti ukaziva vhangeri yaKristu mukapinda mubhazi, wapinda mubhazi rinenge richibva pamwe rinobva muHarare richienda Cape Town kana Joburg, vane tsika yekuti tinokumbira wakasununguka atinamatire. Ukaziva shoko raMwari, ukaona munhu mubhazi muchinzi tinokumbira akasununguka atinamatire, unobva watobata foni yako wotaira side woti andinamatire zvinhu zvakapusa zvakadaro, kunamatira vanhu vemubhazi kuti vandosvika kwavanoenda. Uri kuzviona kuti une kumweya so unenge usina kunyatsokwana kunamatira vanhu vari mubhazi kuti vandosvika kwavari kuenda. Because kana ukange wanyatsokwana unoziva kuti no tinofanira kunamatira vanhu kana kuparidzira vanhu kuti vatendeuke kuvhangeri yaJesu. Nekuti mubhazi mune vanhu vakasiyana siyana. Mumwe ari mubhazi ari kuenda kunoba, anoenda kunopomba. Mumwe anoenda kunoita zvakaipa, wobva wasimuka wosimudza maoko, changamire wangu, vatungamire vasvike kwavanoenda. Vari kunopomba kamudhara ari pedo newe uyu wausingazivi. Saka uri kuti here Mwari atungamire that fornication kuti ndoitika. You need God kuti andosucceed kunotora mukadzi umwe. Umwe ari kuenda kundoba, wasimuka, glory zvakanaka, Mwari vatungamire. Mubhazi haunamate ukangwara, zvikanzi namate vangatokumbira vane shoko amboparidza sati aenda kwatoenda. Toti tendeukai nekuti Jesu anodzoka, ende dei racho kana adzoka hapana kuchema nekuti mukana makaupiwa kuti muzive shoko. Ukaziva nawe kuraswa kweupenyu, wakaraswa naKristu kuti vanhu vapike, haunamatire vanhu vari mubhazi kuti vasvike kwavanoenda.
Hazvina need yekuti unomboswera uchitomboti kwanzi Mwari vatungamire achienda kundoita robbery ari mubhazi momo ndio uri kuti asvike kwari kwenu. It means auzive vhangeri. Ukaziva vhangeri haunamate mubhazi kana kunamatira nyika. Unamatire izvi zvekuti kana vhangeri yechokwadi ikapinda even choro mumapolitician edu ose munoona akasiyana siyana kuti nyika yekuziva Mwari. Hatimbosweri tichinzi madi uyai tinamatire nyika yobva yanzi national prayer. Wobva watowanikwa uri papo uchiti simudzai mabhaibheri edu tinamati. Hazvidi munamato kunamatira nyika, zvoda kuti vanhu vave naMwari. Kana mapolitician akava naMwari maari, ndiani achatora danda achida kundorova mumwe nekuda kwezvigaro zvenyika zvinopfuura, because vanenge vakuziva kazveupenyu husingaperi. Vamwe vakachenjera vakati haugoni kutsvakira munhu chekudya woti ndakuvigirai chi50 idyai sinzi mune nzara, wobva wati ndakuvigirai nenyama idyai sinzi mune nzara. Ko kana iwe ukafa achandozviwana kupi? Muratidze basa. Bamnini uyai kuno uyai murwa zvidhina, torai foromai munorwa zvidhina, moenda mutownship mondoita marketing, vanhu vouya votenga. Uri kupa munhu upenyu manje. Choro ukamupa zvi50 20 zvichadyiwa zvikapera, ukamupa nyama yakaunda sei ichadyiwa ikopera. Saka kana nyama yawamupa yapera usina kumupa basa achaita sei? Uruona kuti unenge uchifunga kuti wakangwara pamwe pacho but unenge usina kungwara. Saka John 4:24 regai tichivhura mamwe tichiverenga kuti dzimwe hama dzibatsirike. Mwari anotsvaka vanomunamata mumweya kwete mugomo, kwete muchechi kwenyu. Anotsvaka vanonamata Mwari mumweya nezvokwadi. Saka pana John 4:24 Jesu nemukadzi paSamaria, mukadzi anotsanangura pamusoro pekuti madzibaba edu aiti vanonamatira mugomo here vaJudha vachiti kunonamatwa kuJerusarema. Saka pana vhesi ya24 ndo panoti Jesu achipindura nyaya iyoyo anoti Mwari ndimweya, vanomunamata vanofanira kumunamata mumweya nezvokwadi. Mwari ndimweya. Ndosaka Jesu achitsanangura pamusoro pemweya, Mwari ndimweya, vanonamata Mwari vanofanira kumunamata mumweya nemuzvokwadi, kwete mumweya chete, because mweya yacho yakawanda. Saka Jesu achitsanangura pamusoro pekuti vanomunamata mumweya nezvokwadi vanozviziva kuti kune mumwe mumweya musiri mezvokwadi, kugozoya mumwe mumweya mezvokwadi. That is why uchiona vanhu vachideceiviwa right now nenyaya yekuti havazivi kuti kune mweya wenhema nemweya wezvokwadi. Vanofungidzira kuti kana kukanzi kune muprofita wenhema anofanira kunge achiti akakutarira so akadzungudza akataura nendimi oti imi mai mimi munonzi Monica imimi iwe uchinzi Nomsa, wobva wati muprofita wenhema. Sani koko kuita muprofita wenhema, kunonzi kuita muprofita wenhema unenge une mweya wenhema opposite wezvokwadi wataurwa naKristu. Saka mweya wenhema wacho kana wakakubata ndiwo wacho uri kunzi muprofita wenhema. Uchipedza kunamatira munhu so achienda kubasa, uchipedza kunamatira munhu asina mwana achiita mimba, uchipedza kunamatira munhu asina zvimwe zveupenyu hwake zvinobatika zvinobva zvaitika, ndiwo wacho uri kutonzi muprofita wekunyepa. Nekuti chiri kunzi muprofita wekunyepa hakuzi kuti unoudza vanhu nhema dzezvinhu izvi, kuri kunzi uri kudhisiva vanhu kuti varege kupinda kuupenyu husingaperi, ndokunyepa kwacho. Saka ukaziva chiri kunzi nhema nezvokwadi unogona kudzikama. Chii chiri kunzi nhema? Munhu anonyengera vanhu kuti vasaenda kuupenyu husingaperi, anogona kukuita kuti uite shallow minded. Unenge uri shallow, uri panhu paka usina zvinhu zvakadzika zvemweya, uri panhu pari shallow yekuti une wakutenda zvokuti une wakuimba munhu waMwari kupfuura kuimba Jesu akakuponesa. Wakutenda munhu waMwari so uchiti ukamona ndo vane vachiva vaprofita venhema havaparidzire vanhu vhangeri yaKristu, but unotosvika kwari vachiita zviratidzo but vachizviita muzita raJesu. Chapter 7 yaMathew Jesu anotsanangura achiti kwai vachiuya kwendiro achiti Ishe hatina kudzinga mweyeke pamuzita renyu here, hatina kuprofita muzita kwenyu, toti bvai kwandiri endai mundoita endai kwamakangamidzira mabasa enyu, handina kutombogara ndakuzivai. Vaishandisa mweya upi? 13:13 dzaRevelation regai tiverenge. Ndofunga tasarwa nevhesi yekupedzisira tinosangana pachikamu chinoteera, asi rega ndimbosiya ndakuratidza chinonzi mweya wetsvina, chinonzi chiprofita chenhema. Hachizi kuprofita kuti unenge uchiti vakandinamatira zvakasaita zvinoita, but unenge usiri mweya waMwari, unenge usina kuponeswa, unenge usina kubhabhatidzwa muna Jesu Kristu. Nekuti pana chapter 16:15 akati endai naizvozvo muparidze zvisikwa zvose evhangeri, unotenda akabhabhatidzwa uchaponeswa. Iwe une usina kubhabhatidzwa unenge uchidonhedzerwa mvura paumapa, unenge uchipiwa zvimwe zvitambo-tambo chisungirigwa mumweya mako musina chinhu.
ya saka pana chapter 13 uchaona kuti mweya wacho unotooparita wakatopiwa simba. Verse 13 inauye chikara. Saka pari kuipa vhesi ya 13 chinoita zviratidzo zvikuru zvokuti chinoburusira moto unobva kudenga panyika pamberi pavanhu. Hachisi kuzviitira pamberi pavanhu paMwari, chozviitira pamberi pevanhu kuti chinyengere vanogara panyika. Hachisi kungoita zviratidzo zviri ordinary, zviri extraordinary, nokuti zviri kutsanangurwa kuchinzi chinoita zviratidzo zvikuru zvekuti chinoburusira moto, kana kuchinzi kudenga kurehwa kublue kuri kurehwa muzita raJesu. Ndosaka chinzi kwai chakapiwa simba rokuti chimhure unogara kudenga nechigaro chake. Chiri kuya anogara kudenga ndiMwari, ndiJesu ari kutsanangurwa nezvacho. Saka chikara ichi pakutsanangurwa kwacho chiri kutsanangurirwa nhau yokuti chinoita zviratidzo zvikuru muzita raJesu. Ndosaka chinzi chinoita zvokuti chinoburusa moto unobva kudenga. Uri kuimoto zviratidzo zvokuti munhu anouya so akaora gumbo obva namatirwa obva aita zvakanaka. But haumbonzwi zvichinzi tendeukai. Vane vachingonamatirwa anga akaora gumbo rake anonomwana ato wambava achiti ababa anosota vachihunwa so vachikangamwa kuvakorinde vekutanga chapter 6 verse ya 9 vanosinwa doro vangapindi mushodenga. Uri kusiya munhu achienda nebhodhoro redoro achidzokera kundonwa. Wapedza iwe uchiti wakatumwa naMwari, iwe uchinzwa zvichinzi havangapindi musho kudenga, of which kune long life hakusi pano panyika, kune long life kuupenyu husingaperi hunotevera. Ndosaka Jesu akauya panapa akati hai panapa handisi kuita izvozvo, ini ndiri kuita zvo 6:33 tangai kutsvaka umambo hwaMwari, zvimwe zvichatevera pamashure. Why? Nekuti kumambo hwaMwari uko kusingaperi kwatichandogara ndokunogarwa nekusingaperi. Saka it means kana usina kubhabhatidzwa wakangoporeswa gumbo iri rozoenda mubvu munoora, mweya wako rega uponeswa. It means kumweya uchandorarama uri mudziva romoto nekusingaperi. Saka kana wakurarama uri kudziva romoto nekusingaperi, iwe wakadzokera nekoti rako, it means wakaparidzirwa vhangeri yekunyeba. Saka regai nditende Mwari nemukana unowatipa wekuti timbodzidza vhangeri yaJesu Kristu. Tinosangana pachikamu chinotevera kana Ishe achinge atitendera nekutipa mumwe mukana wekuti tidzidze evhangeri yaJesu Kristu. Urege kuziva inini asi uzive Jesu akakufira pamuchinjikwa, nekuti vhangeri yaJesu Kristu inongoti tinoparidza pamusoro paJesu Kristu akarerwa pamuchinjikwa, mumwe chete ane upenyu hwaakarasira vanhu sezvataverengesa pana John. Saka Jesu ndiye akafa nekuda kwedu. Mai vako havafi nekuda kwako, hama yako haifi nekuda kwako, kana nyika inoi haifi nekuda kwako. Rega kuitiswa zvisina basa nenyika. Tenda vhangeri yaJesu Kristu ubhabhatidzwe. Urege kutenda mumunhu, urege kutenda munhu, asi utende Jesu akaroverwa pamuchinjikwa. Utende mwanakomana waMwari akauya kuzopa upenyu. Choro uya akati inini ndinokufira, akarohwa nepfuti akati panzvimbo yekuti inini muuraye uyu urayai ini, haana upenyu hwaaofa. Asi Jesu akarasa upenyu hwake akati tsvakai upenyu humuwane. Ndokubva atuma vaparidzi akati aiwa upenyu hwacho hwakaita sei, ndokubva tauya kwete nekuda kwedu asi nekuda kwaMwari kuti tizoparidza, tisingatori mari yevanhu, tisingatori chegumi, tisingafambi tichipemha mari, asi tichiparidza zvoushe hwaMwari, nokuti tinoziva kuti mari yazvinoi inopera. Asi mweya wako uchazoenda kupi? Ndinotenda Mwari akuropafadzei akuitire zvakanaka. Amen.